guys ka mukona mukomana uyu ndi ex wangu ene ndichiri kumuda asiye haachatumbondi ko ndakaita kuti akude unondipe apa Claire I think unofanira kungonyepedzera ngoro hara chete First mission ndeyekuti mukomana amunzwire tsitsi vobva vadzokerana. I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go. I'm breaking these walls down. Breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you want to travel, then go alone. Yeah, what's the point? How are you? Chapi waka. Uzochi. Ndiramusi apo akangondiramba ndikurwara. Bisuri, ukunzwei? Ndirikunzwa ku kukuda. Kuchina ndamini yone, nyedza kudza wandisa pana paiti kuti siyani mina vanhu kwenyu. Ndoma chine mengu, ndomirira. Ah, wangu. I'm going to explain. Hasta, plan B, Zvaramba. Zvaramba? Mm-hmm. Apa Gatito ta village life. I'll see balance. Bono ego no na wega. I'll see balance. Mama, sina balance. Kala wasi ya shamani. Saka wakona mkumna wako wachato darika napa. Wakona dira kura gaitua, nukuda mari yangu. Jondu wale mari yako nruku. Wale gonti pa ma glass doma tingesa. Ayo, no ito, jondu wale anunga uya manje. Saka manje ma. Ya, yosu wadira pa napa shamari. Kutose dira se. Yosu wadira shamari. Yosu ngo gara so yosu. Dofa na odi. Andi, uzi wati nruku. Oku, nyepe zira unge. Yo, nyepe zira unge. Saka uto nyepe zira unge, msikana ungu. E, kayo, onaga. Uzochi. Chirega kuzonyanya undibata zvese. Ndoti I feel like a jilasi. Ndofana kudina kuya. Yo chidi chingoroverera kakahagika. Ho hagi. Gaka nayo. Uya akuya chikera. Akuya saka. Ungo baby baby. Eh naye sweetie. Ne habo iwe itano mohali. Ndini kuti saina baby. Yes bo. I'm going to go to the house. Mai, rakudza, rachi, nyari pondi kuti mhomzo angu ka, angosira kuda kumuroora sha. Saka ndi serious era. Ya panda dzuka kundizokudza chikwadi. Chiri kukuda. Ah, shamwari, manje wo nongonditambisa uchingombondisiya kudai so funga ndofungeyo. Mai, this time is serious. Like give serious. Me try, give me try, oh not I won't disappoint you again. Sure. Yeah. Aka nai ni ndichiri kukuda shamwari. Alino Maritorako. What's a paper and a panacu batsiraga? You guess in you couldn't put a maris, but Patagonia is the wrong get to Manyatis because of Pisarandaku.
Ndembo batsira musikana asindakazopesera ndakumudawo. Like and subscribe for part 2 Hasta P Vines.